kutenda ndokwakuponesa munhu. Hakuna nyama inoruramiswa nemurayiro pasi pedenga. Zvikanzi Pauro akarashika, ane mweya waSatani, ane mweya waBheelzebhubhi. Kana musingachengeti murayiro waMozisi hamuponeswi. Ndobva wakonivhinzwa, ndobva wadzokera kumurayiro. Pauro ndokuzodzoka, vanhu vava mumurayiro. Kuti achizviraswa kuti rugare kuhama kudai, hama dzakusindurwa riodzira. Aiwa, hatiri kuona panepo papano. Ndozvava kuti ndakutoshamisa kuti munokurumidza mukadai kupandukira munhu akakudanai munyasha dzaKristu. Kuti mutsaukire kune imwe ivhangeri. Chaita kuti mundipandukire ndechekuti makatsaukira kune imwe ivhangeri. Imwe. Kuda kuti ina Pauro imwe, iyi yatendwa nevava imwe. Saka une vhangeri kani? Ndiri. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Isati iri imwe hayo. Isati iri imwe zvayo. Asi kuti vamwe varipo. Nyaya iripo chaiyo chokwadi. Ndekuti hakuna imwe gospel. Nekuti hakuna mumwe munhu akagadzira gospel. Gospel yakagadzirwa naMwari iri one. Saka vanhu zvavanoita kana vava kuda kuparidza zvavo, vanotora yaMwari iyoyo voishandura. Saka Pauro ari kuti haisati iri imwe, is not another. Kureva kuti hakuna magospel mairi, kune one, but iyoyi one yacho ndiyo iri kutorwa ichishandurwa nevamwe voparidza prosperity. Haleluya. Amen. Asi kuti vamwe variko vafundisi vanokukanganisa inini, vachida kushandura ivhangeri yaKristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Sakuna vafundisi vari kushandura ivhangeri yani yaKristu. Vhangeri yaKristu karinga Luke chapter 24 verse number 46 inotaura zvakanaka. Ndo vhangeri yaKristu. Haleluya. Number 46 inoti akati kwavari ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu achatambudzika agomuka kuwakafa nezuva retatu kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake vachiparidzirwa chii? kutendeuka nokukanganirwa zviwi. Saka Peter is right. Yes. Because Peter aparidza akuti tendeukai, mumwe nomumwe wenyu apapatidzwe nezita raJesu kuti mukanganirwe zvivi. Yes. Haleluya. Amen. Ndo vhangeri yani. Vanhu vanotenda kuna Jesu kuti vakanganirwe chii? Haleluya. Amen. Saka vamwe vari kuishandura manje, vachiti munhu tenda kuna Jesu kuti zvinhu zvako zviite, tenda kuna Jesu kuti marriage yako iite, tenda kuna Jesu kuti mari yako idii, tenda kuna Jesu kuti business yako isimuke. Vachinja ivhangeri yaKristu. Haleluya. Amen. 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 Ivhangeri yaKristu ine chekuita nekuponeswa kwomweya yevanhu chete. Ndosaka akataura kuna Mateo chapter 6 achiti tangai kutsvaka Mwari verse 23. Yes. Nekururama kwake, izvi zvimwe zvose muchazvidizvi. Haana kuti ngazviparidzirwe vanhu izvozvo. Haleluya. Amen. Paridzirai vanhu ushe hwaMwari nekururama kwaMwari. Haleluya. Amen. Nokumbira musimukero wako. Endai. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hey. Amen. Amen. Saka vhangeri yaJesu Kristu ndeyekutendeuka nokukanganirwa chii? Zviwi. Saka Peter anoti akuiparidza kuti tendeuka mupapatiko nezita raJesu kuti mukanganirwe sei. Haleluya. Amen. Hanzina Paulo kwagara chii? Asi kunyange isu, Paulo akutoti kunyange isu vaapostoli kana mutumwa unobva kudenga. Munoziva kuti zvikanzi Paulo yangirozi panenge pauya chinhu chinotyisa. Haleluya. Amen. Ndakanzwa vamwe vainamata mumasangano vachinzi ngirozi yenyu iri kukumburena. Ene munhu akaudzwa kuti ngirozi yako iri kukumburena, anokwata kutya kuti wakumana ngirozi yangu iri. Haleluya. Amen. Nokuti vakadzidziswa kuti ngirozi inoyera. Haleluya. Amen. Vakadzidziswa kuti ngirozi inodii? Inoyera. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka zvikanzi ngirozi inoyera zvinorevei? Amen. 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 Alright, tombodzoka kumusha. Kumusha kwedu kwaive nemadziva anoyera, kana kuti makomo anoyera, kana kuti nzvimbo dzinoyera. Ukanzwa ichinzi nzvimbo inoyera inenge yakaita sei? Haleluya. Amen. Hamutaurirwe zvenhando unorasika, mune mweya urimo so.
Amen. Amen. Saka Mwari achifamba nevaIsraeri naJoshua anoudza Joshua kuti taurira vaIsraeri kuti guta ramakupinda rinoyera, saka musatore chinhu chakaereswa muguta imomo. Amen. Amen. Akanomba atora goridhe nebhachi muguta imomo. Panext city avakaenda vachirwa hondo vakarohwa nekaguta kadiki diki kaive nevanhu vanga vasingasvike 500. Vakarohwa vaIsraeri kusvika Joshua ati wai vaIsraeri takundwore jeri kurakangodonha tangotenderera chete chimba kwaaka tarohwa kudai nei. Haleluya. Ndobva unganza vaIsraeri ana Mwari vaunganidze. Haleluya. Ndobva unganza dzimba dzose dzaIsraeri akati varume sei takundwa pahondo kudai. Amen. Ndobva akanda mujenya kuda kuona kuti chii chaitika. Ndobva mujenya wabata Akani. Joshua akati Akani chii? Tikanzi no, Mwari ngavandiregerere. Ndakatora zvinhu zvakaereswa muguta umu. Ndakatora goridhe nebhachi zviri mutende mangu. Ndosaka tarohwa kudai. Amen. Ndakatora zvinhu zvakadii? Zvakaereswa ndo zvakakundisa vaIsraeri pahondo. Haleluya. Amen. Pavakazogadzisa nyaya yaAkani nebhachi negoridhe ranga atora ndobva vakaita wokufa kuti vachienda. Saka chinhu chakaereswa, chinhu chakatukwa, kest ndokunonzi kueresa pachona. Saka paya pamunonzi madzibaba yaiteerese vana paya urikuenda kunotukisa vana. Haleluya. Ndosaka muchiti kana mamuyeresa anotanga ipapo kunzi madzibaba kana kuti madzimai. Okareka sikana kakadai kunzi madzimai ikaka. Haleluya. Kuti madzimai kuti kureva kuti mumusikana uyu maane mweya mizhinji, mune legion of demons. Saka kuti madzibaba kuti legion takawanda anenge aereswa kuda kuti atukiswa. Haleluya. Saka ndakanzwa mumwe mufundisi achiimba rwiyo runonakidza kwazvo. Ndikatozonzwa vaimbi vaimudare vakutotaura nendimi. Sokotsotso vakamara shembe korofa seka matsatsa irukovhaye namakotsotso. Aimba kuti kuruka mweya unoera ndinoda kuenda newe. Kuruka mweya unoera wakatukwa. Kuda kuti aiti kuruka mweya wakatukwa ndo wakanga wachivasadza manje ende wakaburukwa zveshuwa mweya wakatukwa. Haleluya. Antonzi pastor ena akatanga sangano rake. Amen. Anodaidza mweya unoera. Joshua chapter 7. Kuti mweya unoera kunotaurwa napastor waya ndo kunonzi namadzibaba mudzimu unoera havana kusiyana. Iwe unogona kuona pastor waya zvavanopfeka masutu unofanira kwakasiyana namadzibaba suspense. Ava havana kusiyana. Madzibaba anongoti mudzimu unoera iva nti mweya unoera ndizvozvo. Hallelujah. Yes. Deuteronomy chapter 13. Deuteronomy chapter 13. Verse 16. Verse number 16. Zvakapambwa zvese unofanira kuzviunganidzira. Unofanira kuzviunganidzira pakati penzira huru yaro. Unofanira kuzviunganidzira pakati penzira huru yeguta. Wokupisira Jehovha Mwari wako. Wopisira Jehovha Mwari wako. Kuti zvakapambwa zvaro zvose. Kuti zvakapambwa zvaro zvese ngazvipiswe. Zvinofanira kuva murwi nokusingaperi. Harifaniri kuvakwazve. Guta iri harifaniri kuzovakwa futi. Verse 17. Yes. Chinhu chimwe chezvakaereswa ngatirege kunamatira pamaoko ako kuti Jehovha azvidzore pakutsamwa kwake kukuru, kuti Jehovha arege kukuitira hasha akunzire nyasha. Saka mwana akaereswa ngarege kugara pamaoko pako kuti Mwari arege kukuitira hasha. Saka ukagara nemwana akaereswa namadzibaba Mwari anokutsamwira. Joshua chapter 7. Yeah. Verse 1. Yes.
asi vana vaIsraeri vakadarika pachinhu chakaereswa. Vana vaIsraeri vakadarika pachinhu chakaereswa. Nekuti Akani mwanakomana waKamri, Akani mwanakomana waKamri, mwanakomana waZadhi, mwanakomana waZadhi, mwanakomana waZera, mwanakomana waZera, werudzi rwaJudha, vakatora chinhu chakaereswa, vakatora goridhe nebhachi zvakaereswa. kutsamwa kwaJehovha kukamukira vana vaIsraeri. Saka mweya unoera unomutsa hasha dzaMwari. Vanhu vakazadzwa nemweya unoera vanomutsa hasha dzaMwari. against spirits. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Hanzi ino Paulo, kunyange mutumwa anobva kudenga. Inzwa mashoko. Number 8. Yes. Asi kunyange isu kana mutumwa unobva kudenga, kana ngirozi inobva kudenga akakuparidzirai imwe ivhangeri, ikauya ikaparidza ngirozi ichiparidza imwe ivhangeri inopesana neyatakakuparidzirai yakaparidzwa naana Paul naana Peter, ngave wakatukwa, iyoyo ngaive yakatukwa, ngaive yakaereswa, ngaive cast, ikaparidza vhangeri inopesana yakaparidzwa naPaul. Haleluya. Amen. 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 Zvino vhangeri yakaparidzwa naPaul inoti kune muviri mumwe. Yes. Kureva kuti kune chechi imwe chete nemweya mumwe. Amen. Amen. Chechi yacho inonzi yakatangira paJerusarema, kuverenga roko wataverenga Mabasa chapter 1 verse 8. Inotaridza kuti chechi yakatangira paJerusarema. Kana kukazouya mutumwa anonzi ndakaona ngirozi mugomo kuno kuZimbabwe kuno akandituma kuti tanga chechi, aparidza vhangeri mupesana neana Paul. Ngava akadii mutumwa yenu? Akatukwa. Neakatumwa wacho ngava akadii futi? Saka vamwe zvavakaona mutumwa ndobva mutumwa wakaona avaudza kuti tanga sangano revapostori veAfrica, iko kwakatangwa chechi naJesu kare nepamuchinjikwa paJerusarema. Ndobva ati ichatangira paJerusarema kusvika to the ends of the earth, kureva kuti Zimbabwe is covered nechechi iyoyo, but vamwe zvavakanzitanga ikuno nemutumwa. Mutumwa yeye ngava akadii? Akatukwa. Haleluya. Amen. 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 Kana akaonekwa naaguti kupindura ngava akadii futi? Akatukwa. Ya, aya mazita andaa kutaura aya anomutsa bope. Vamwe hazhana aguti anomuda zvibhakira masati kutaura namutendi. Vanhu vakuruka vakaimbwa napfundisai kuti vanofamba naJesu. Haleluya. Amen. Amen. Asi vese vakaona vatumwa, mumwe akamuonera kubhindura, mumwe akamuonera kugombwa. Haleluya. Amen. Mumwe ndobva amuonera kwamarangiro. Vachangoona vatumwa vachizitanga, uyaona mutumwa wanzitanga, uyaona mutumwa wanzitanga, uyaona mutumwa wanzitanga. Sari kuti chechi yakatangira pamuchinji paJerusarema pamuchinjikwa, nokuti Pauro anotifudza ikereke yaMwari akatenga neropa rake. Akatenga neropa papi? Pamuchinjikwa. Ndopakatengwa chechi. Saka ndobva ichispreada kubva paJerusarema kusvika to the ends of the earth. Saka ku ends of the earth hakutengwa chechi, kunopindwa yakasvikapo. Haleluya. Amen. Kuna kuZimbabwe hakutengwi chechi, munopinda kana yaJesu yasvika kuno. Nekuti yakanzi ichasvika to the ends of the earth. Ichiparidza vhangeri. Vanhu vachitenda vachipinda muna iyoyo. Yongonzi ichechi iri muZimbabwe. Sezvayongonzi chechi iri muKorinde. muKorinde hainambonzi kaSalvation Army. Yangonzi chechi at Corinth. Church in Rome. Hainambonzi Roman Catholic, yainzi church in Rome. Hallelujah. Church in Galatia. Church in Thessalonica. Kana yasvika muZimbabwe yozonzi mugode. Inongonzi church in Zimbabwe. Saka kana paine chiri kunzi mugode haisi chechi ba. Hallelujah. Amen. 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 Ndatistaura nevamwe vanhu vangotisota no. Vanhu vari kusvika kufa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pane imwe hama yedu yakamborwara. Ndobva taenda ndobva tanoinyengeterera. Ndobva venyika vakanga varipo mumasangano vaudongorora. Chikanzi matopedza kati kati hapana chinzika. Haleluya. Amen. Ndikashoko raMwari riri kuti kuno umwe anorwara here pakati penyu. Ngaadane vakuru vekereke vamunyengetere, vamuzodze nemafuta neestarasha.
kunyengetera kwokutenda kuchaporesa unorwara. Ishe achamumutsa kana akaita zvinhu achazvikanganisa. Saka haisi tanyengetera, Ishe achamudi. Sinonguva yekumutsa yashe manje haisi determined by isusu. Anomutsa nguva yaanoda. Yes. Anogona kuamutsa after 2 years kana after 3 days kana kurega. Haleluya. Amen. Pauro akatorwara akati ndakarwara ndikakumbira katatu kuna She kuti Ishe ndiporesei. Ishe akati nyasha dzangu dzinokuringana uchirwara kudaro. Yes. Saka I'm not going to heal you. Uchaparidza uchirwara kusvika wafa. Amen. Amen. Saka ava vachaporeswa naMwari naShe. Haleluya. Amen. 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 Ndobva vazonotsvaka vaprofita vavo ndobva vauya zvikanzi Rasta Medan for Prodai Hepaklo need for die Heta throw dina vanzi mudhuri chene uri kutaura kuti maya ngirozi yavo yakavasiya ndosaka varwara ure. Amen. Haleluya. Amen. Mai vakasiyiwa nengirozi yavo nekuti vakabuda mucheche yemweya. Saka ngirozi yavo iri kuti kana yadzoka inoda kuti vadzokere mucheche yemweya. Saka tisu taakudzoka ngirozi yavo. Kana ngirozi yadzoka ngavadzokere mucheche yemweya. Saka mai ava vaipinda kwamugodhi. Zvikanzi vanogona kudzokera kwamugodhi kana kune imwe cheche hayo chero cheche yemweya. Haleluya. Amen. Saka ndobva ndaiti ava vasikana vakuti mazinzwa ngavafanira kuenda kucheche yemweya. Ndikati kuti cheche yemweya zvorevei. Haleluya. Chikanzi haminoka imini ndikunoti munoziva bhaibheri kuti cheche yemweya zvorevei. Ndikati chekutanga shoko bhaibheri randoverenga rinoti Mwari ndimweya. Saka bhaibheri ikati cheche yemweya kana riro riri kudaro riri kureva kuti cheche yaMwari. Saka mugodhi icheche yaMwari. Kana iye yabva vaprofita vanga vachiti dhiri muno ndiyaMwari yakatangira kupi uye rini. Haleluya. Amen. Ndobva zvanzi aiwa zviri nani nekuti munotaudzwa nemweya kuti mweya wangu unotaura ndaona rutsika cherufu. Ndikati mugodhi akatanga chechi iri kuona zvika zverufu akafa. Mugodhi akatanga chechi iri kuona zvika zverufu yakadi akafa. Mweya wangu asina kuona zvika cherufu akafa sei mugodhi. Saka zvinoreva kuti mukatoona mugodhi akafa vanhu vese vari mucheche kwamugodhi vadi vachafa. Yes. Amen. Amen. Ende mukazoona mugodhi paakafa asina kumuka vanhu vese vari mucheche kwamugodhi vamukire kupenyu. Isu tiri mucheche yaJesu akafa akamuka akaenda kudenga. Saka isu patichamuka tienda kupi? Amene kuti mugodhi akamuka here kana asina kumuka hokoye. Haleluya. Amen. Mutumwa akanga ataura zvinhu izvi. Saka Pauro akuti mutumwa akadaro ngava akadi akatukwa. Yes. Haleluya. Amen. Yes. Number 9. Sezvatakamboreva. Sezvatakambotaura. Zvino ndinoreva zvese izvozvo. Kana kuna munhu unodzidzira imwe ivhangeri inopesana neiye salvation yakapadzwa nana Paul ngave yakatukwa. Mufundisi ye kana muprofita ye kana bishop ye ngave akatukwa. Haleluya. Amen. Saka vhangeri yana Paul yekutendeuka mubhabhatidzo muregere kwezvivi mupiwe chipiwa chemweya mutsvene mukogara nhaka youpenyu isingaperi. Iye nyama kutaura yekuti tendeukai murwirwe pamidzimu yokumusha kwenyika. Akataura type evhangeri yacho kuna 1 Timothy chapter 2. Hey. Sorry, 1 Timothy chapter 6 verse ya 5. Yeah. Tatanga pa verse ya 3. Kana kuna munhu unodzidzisa imwe dzidziso. Kana kuna munhu anodzidzisa imwe dzidziso, anodzidzisa imwe doctrine. Asingabvumirani mashoko akarurama. Asingabvumirani nemashoko akarurama. Ashe wedu Jesu Kristu. Mashoko ashe wedu Jesu Kristu. Nedzidziso inonzwanana kunamata Mwari. Kune doctrine inonzwanana nekunamata Mwari. Kwouya imwe doctrine dzisinganzwanani nekunamata Mwari. Unongozvikudza. Vanhu vanotaura madoctrine asinganzwanani nekunamata Mwari vanonetseka kuti vane pride. Asingazive chinhu. Kuti havana chavanoziva. Asi unongokarira mibvunzo nenhaude. Saka mukuti mari haina kunaka. Saka makwira bhazi nei. Saka munodya chii? Muri kuti mari haina kunaka. Saka mukuti mari yakaipa chii? Vanhu vanyanya bhara chikoro ndo zvavanokarira. Negakava. Nekutuka. Nokufungidzira kwakaipa. Nokukakavadzana kusingaperi. Kwavanhu vane murangariro wakaoma. Kwevanhu vane mind iri corrupted. Vakatorerwa zvokwadi ndi Jesu akati ndini nzira neupenyu nezvokwadi.
saka kana vatorwa zvokwadi kuda kuti vatorerwa Jesu, kana vatorerwa Jesu vasara vana Satani, nekuti hakuna sara asina chainacho. Amen. Hakuna munhu asara asina chainacho. Kana usina Jesu una Satani, kana Satani usina Jesu, usina Satani una Jesu. Ndizvo zvakatoitawo kana. Amen. Kana iwe usina Jesu iwe obvious una Satani. Hakuna vacuum. Amen. Kana usina mweya mutsvene pawakantarisa unotoone mweya wetsvina. Hakuna munhu asina mweya. Ende hakuna munhu anoita mweya miviri at one time. Ukaona yakuita miviri inenge yayetsvina yawe yakavirikidzana. Hazviita kuti uite mweya miviri kuti mutsvene urimo wetsvina urimo, hazvigarisani. Unotogara nemweya yetsvina mitatu. Hallelujah. Yes. Vakatorerwa zvokwadi. Vakatorerwa zvokwadi vafundisiwa. Vachiti kunamata Mwari. Saka vakuti kana uchirugara kwepwete. Ndizvo zvinofumisa. Hausati watanga kunamata Mwari. Mwari anosimudza marombe kubva pakuruva. Ini ndakasimudzwa ndakuporoti rubhuruku. Kunamata Mwari ndo zvinopfumisa. Vakatorerwa zvokwadi. Vakasara vane nhema. Saka vhangeri yavo yave prosperity. Hey. Hallelujah. Matthew chapter 24 verse number 4. Yeah. Izolacho kwa Jesu. Jesu akapindura akati kwavari. Jesu akapindura akati kuvana. Chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu. Vazhinji vachauya nezita rangu. Vachiti. Ndini Kristu. Ndini Kristu. Vachitsausa vazhinji. Vachitsausa. Unotsauswa nezita rekuti Kristu. Rataurwa kudai. Kuti ndasangana nemunhu wamwari. Hautsauswe paparidza kuti Satani. Ende apapo pakaparidza Satani kana achizviparidza afa akataura zita rake. Anotaura Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Jehovah Mwari mupenyu, Jehovah Mwari waIsraeri, Jehovah Mwari wehondo, Mwari waAbrahama, Isaka naJakobo, Jesus Christ. Ere vakasandara vahai. Vanhu vototauka kudai. Hallelujah. Amen. Paulo unoona kuti zvinhu zvakadai izvi kuvaKorose chapter 2 zvinoita sezvine simba pakunamata Mwari nekuda kwavafundisa. Oh yes. Amen. Amen. Asi hazvina simba rokukunda kuchiva kwenyama. Hallelujah. Amen. Hanzi ine vaGaratia tipedza pane murume wandoda kuti amboya pana. Number 10. Yes. Nokuti zvino ndinoita ushamwari navanhu here. Paulo akutotaura manzo kuti kana ndichiparidza vhangeri yaKristu ndinotsvaga ushamwari nevanhu here. Kana naMwari. Kana kuti ndinotsvaga kuita ushamwari naMwari chete. Kana ndinotsvaga kufadza vanhu here. Vhangeri yaKristu ndiye kufadza vanhu here. Kana ndaifadza vanhu. Kana ndikangoda kufadza vanhu pavhangeri iyi. Nazvino handaizawo muranda waKristu. Handisiri muparidzi waKristu. Saka ukaona uparidza vhangeri kutaura kuti God tiri pamene of God. Achiridza meterwa so. Hausiri muranda waKristu wakufadza vanhu. Hallelujah. Amen. Iyi handiri kutaura hairoeri kumaoko iyi. Eno chimbuti wagara pano maoko mairi unawo mboombera. Asi ipapo pachiparidza kuti risi mwada waombera watozvimba maoko. Anzwa. Hallelujah. Amen. Iyi watotsamwa kai. Ndo zvairi manje. Amen. Amen. Yes. Nokuti ndinokuzivisai hama dzangu. Ndinokuzivisai hama dzangu kuti ivhangeri yakaparidzwa neni haina kuita seyavanhu. Alright. Saka Paulo akuda pachena kuti vanhu vane vhangeri yavo. Yes. Mwari ane vhangeri yake. Yes. Saka kana wakuparidzirwa chichenjera kuti unoparidzirwa yevanhu here kana kuti yaMwari. Nokuti vanhu vane vhangeri yavo yavanoparidza. Hallelujah. Amen. Zvokuti vakakuparidza unzwa kuti ya muri matauro. Motivation. Amen. Amen. Yes. Nekuti handina kupiwa kana kudzidziswa nomunhu. Right. Chakuitika ndechekuti difference iri pakati pevhangeri yevanhu neyaMwari ndeyekuti yaMwari haidzidziswe nevanhu. Muparidzi waMwari haadzidziswe nevanhu kuti aende kunoparidza, haadzidziswe nevanhu. Saka muparidzi waMwari haaende kuBible college. Hallelujah. Amen. Nekuti vanhu vanodzidziswa college ka. Saka muparidzi waMwari haaende kuBible college. Ukaona uenda kuLiving Waters uri muparidzi wevanhu, uri kunodzidziswa vhangeri yevanhu. Saka unosvikoparidzira vanhu vachiti go deeper. Nyamberi kwakuita go deeper, you are going deeper into hell. Nemufundisi wenyewe. Hallelujah. Amen. Handina kudzidziswa nemunhu, asi ndakairatidzwa naJesu. akaita vhangeri yekuratidzwa. It was revealed.
by revelation, by Jesus Christ. Amen. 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 Saka kuchechi kwenyu ndikati kuchechi ndatuka mwari kana kusangano kwenyu kwa murwendo mwina pastor akabva kucollege. Hallelujah. Amen. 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 Kana mina pastor akabva kucollege muna pastor akabva kuvanhu akadzidziswa nevanhu saka nokuparidza evhangeri yevanhu saka iwe wakatenda vhangeri yevanhu. Amen. Zvino vanhu vane dambudziko hwani havana denga kwokuendesa vanhu vanotodawo kuenda kudenga raMwari ivo vacho vari kuparidzira havana denga iyo zvimagaya haana denga ari kutotsvagawo kuti dai ndatendeuka ndaenda kudenga iwe uri pfuuri uchateera magaya. Haleluya. Amen. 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 Mutendi Samueri haana denga iwe uri kumuteera uchiti unaenda naSamueri kupi? Kana wateera Samueri munonogumira padefe. Samueri otarisana nemoto ari pano ndo pandakatangira. Saka ndopa Jerusalem baba. Hallelujah. Amen. Amen. Reka ndikutaridze Mwari achiparidza vhangeri kudai. Mwari akangosika Adamu naEvha chete vari tu. Inzwa zvakanaka. Mwari akangosika Adamu naEvha vari vangani? Simba rokusika vanhu kuti vambozara panyika angasei aive naro but akasiya basa kuna Adamu saka nchibereka imi muwande muzadze nyika. Amen. Saka vanotamba vari 2 vomitisana Evha wobereka plus 1 va 3. Haleluya. Amen. Uye acharorawo omitisa womukadzi Adamu aisara achimitisa futi Evha achibereka mumwe mwana uyo achibereko saka vari kuberekana vachiberekana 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 vachiberekana. Haleluya. Amen. Kana saka natakuda proof makamboita maths kauchiko Yes. makaita quadratic equation. Yes. Unoizwa? Haleluya. Amen. Kana waita quadratic equation ukaburita answer chichanotidzwa answer yako iri correct but waiburita sei? Dzokera kubva paanza usvike paequation yanga iripo unofanira kusvika paequation yawatanga nayo Reverse jive. saka panodiwa reverse jive. Yes. Saka nyorera kuti iye zvinezvi pakuberekwa kwavanhu panyika vanhu vakatanga kurivhesa achipinda muna akambereka kudai vachipindana kudai vachipindana kudai vachipindana kudai panozara pakamira Evha naAdamu vari 2 Evha wobva anyura muna Adamu kudai posara Adamu ari 1. Yes. Haleluya. Mwari woburitsa mweya woisa kudenga ivhu roti mwarara vanhu panyika pasina. Haleluya. Amen. Saka kana wakutaura zveivhangeri manje unofanira kuti kana waparidzirwa unopinda muna akakudii akakuparidzira iye achinopinda muna akamuparidzira iweya unopinda muna akamuparidzira uye unopinda muna akamuparidzira panofanira kusara Jesu nevapostori 12. Vapostori 12 vopinda muna Jesu. Jesu obva panyika oenda kudenga. Haleluya. Amen. Ndazviziviza kuti kana mukarifesa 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 mukasvika pana amwazha kumira paguambuka muneindeti. Mukaona amwazha vasina kwavaenda kuzora kuti magona kwamuri kwamukwenda. Haleluya. Amen. Iwe murume uya umbotaura mashoko ako. Amen. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru. Ukaona marivhesa mukagumira pane umwe munhu makwara. Amen. Amen. Mwari urugara kuti zvakanaka. Amen. Tiri kudzidziswa nevanhu vakuru. Hanzi chokwadi ichi chinonetsa kuti muombe chiomberwe murume uri maoko. Anodzi achabwira. Mwari akuropafadzei. Inini kana wasirwa nechimuti nevarume vakadai so zvinova zvanyanya kuomera. Inini asida kutamba ngozvinhu zvakawanda asi kuti ndachitaura nachambwira before vaparidza panapa kuti inini ndiri preacher ndiri muparidzi weshoko raMwari. Kana uri muparidzi zviya zviyaka Mwari anokupa mutoro mukati memwoyo mako handii ndizvo? Saka ndandongonzwa vanhu vachiti coronavirus imark of the beast. Zvikatondinetsa ndiri kuofisi kwangu kuti vanhu vari kutaura kuti chiko. Saka ndakambofunga kuti kutamba handizvo.
saka nema WhatsApp platform anenge ari kwaya anenge achinhingirira, people were saying that the mark of the beast is the coronavirus, or pamwe vari kuti hanzi inonzi what's that, the chef, yes. Sorry, ndachera padzana interpreter, but I'll be coming to preach about that. Praise the Lord. Vanhu vari kutaura information ya